Hi guys, hello guys, hi guys. I know kuti page iri amuna urijaira guys. But kana tiri pa Africa ndo page ratinoshandisa kuita live, kana tiri ku Zimbabwe zvikuru sei ndo page ratinoshandisa kuita ma live kana tiri ku Zimbabwe. Hatikwanisa kuita ne page reduri yari toshandisa irori. Chimboshare live guys, chimboshare live at least yana variziye page iri, at least ngosvika 150 so 150 chat chimboshare live. Share live and on this page iri pa page iri page iri haana kublokwa. Juliet haana kublokwa pa page iri, haana kublokwa. I can see her, she can see me on this page. Zvokusoroita noise kuseri kwefone guys, andoni zvine dhiri guys, zvokusoro uchibaya button uchitaura uchilauda kuda kuoneregwa nekuita ma views zvezvo zvina kana dhiri zvazviya guys. Pafeya ngatiudzane chokwadi. Handiwanzoda kupindura nyaya dzevanhu. N1 kuHarare, yes. Esther is N1 kuHarare, exactly. Ndopandiri. Ndiri kuZim, yes. I'm in Zim. Ndiri kuZim kandi ndiri kutaura wangu kuti ndiri kuZim pa N1. Ndiri kutaura wangu ndiri kuZim pa N1. Ndakakuudza iwana kubva kusara ndinzvimbo ndiri kuZim pa N1. Ndakakuudza iwana. Share life. On this page haana kublokwa. Haana kublokwa pa page rino iri. Ndakanyatsomuudza fair direct from the horse's mouth. Juliet Chiutsi wayo. Juliet Chiutsi kana wakapenga Juliet ndiri pa N1. Pa N1 yekuti pazasi. Yes George Murukazi kuri sei apane marukazi ada kujairira vanhu pa social media apa zvokutoti vauda kutonga nemagaro cheko pa social media chikwatisa vanhu all in the name of musangano. Atiti izvozvo isu. Atiti izvozvo. Atiti izvozvo. Ini guys ndakuya kuzoti nditaure kuti kana vanga vasati vasvitsirwa message. Animaona kana vasati vasvikirwa message vaudziye kuti hanzi naMelly ndiri pana apa, I'm here in Harare pa N1. I'm here. Mbomire kundibvunza nyaya dzisingaenderani Joyce. Tine nyaya tafambira makwene dzimwe nyaya uda kuti disturb musadaro. Juliet Chiutsi, at your age nezera rako irika. Nezera rako fango chizvinyarira Juliet Chiutsi. Ina ndikutuke, ina ndituke vanhu. Handituke vanhu handitaure zvinyadzi. Ndikanditangenda kutadza difference iri pakati pangu newe Juliet Chiutsi. Handituke vanhu. Handituke vanhu. Handilaude. Ndinongokudza zveshe zvazviri. Then you decide. Juliet Chiutsi chekutanga, at your age you should be wega ufange uchizvinyarira. You should be feeling embarrassed for yourself wega. Kuti zvandiri kuita izvi nezera rangu zvinondisvitsa kupi ende ndosvikepi ende zvinopa image yerudzi. Unozviti uri munhu mukuru. You are just nothing. Uri nothing Juliet, hauna chauri iwewe. You are just nothing. You are just somebody who's just loud for nothing. Usakwatise vanhu Juliet. Usakwatise vanhu Juliet, hauna zvaunoita iwewe. Hauna ndati nini kana wakapenga. Ini zvokusoroita ma live ka tichioneregwa nevana vadiki tichoga ma live nema likes ka. Ini nangu haisiyo portion yangu. Inini ndine pangu pandinomira napo. Andikunzwa. Pangu zvangu zvandinoita zvakananga nediaries. But ukazoona ndakukudaira kudai se wanyanya kuenderera nemwenje mudziva. Hausungise vanhu iwewe kuti anzi watukwa. Iwe unotuka vanhu vangani iwewe Juliet? Unotuka vanhu vangani iwewe? Hausungise vanhu because watukwa. Iwe unotuka vanhu vangani? Wausina kumbotuka pa social media. Wakada kupinda mugame rekutuka vanhu social media. Wakasungiswa nani? Wakasungiswa nani? Unoshandisa zita remsangano tanzi all in the name of msangano ndinoenda ndozonosungisa vanhu because nini ndiri unoni musangano ndezvako izvo nemsangano wako iwoyo wacho unoda kushandisa iwoyo. Hakuna munhu asina democratical rights dzake. Andiri kunzwa tine ma rights edu ende ndiri mwana wemuZimbabwe, ndine chitupa chemuZimbabwe. Uri kunzwa ndikutaura shona ndiri muZimbabwe. Haukwatise munhu muZimbabwe. Who are you unokwatisa vanhu muZimbabwe? Who are you? Unda kuudzira vanhu pekufamba nepekusafamba. Unofunga kuti police station ndeyamai vako iwe? Do you think police station ndeyamai vako? Uri munhu rwai unoitora zvinyadzi kona to corner 1 2 unoya uchizhengenyeka kungwarisa. Wakambona mangwarisiro ako ndei hure raona kona rekondomu. Hure rikaona kona yekondomu so rinoita kunyemwerera kuti mari yabhadhagwa pano. Wakangwarisa zvokubvarukira zvezvo kutoenda zvoti hazviindirani nezera rako. You are a disgrace to womanhood. Unonyadzisa Juliet. Unonyadzisa. You are unotonyadzisa. Inini I wouldn't want to be close to you kana friend yako. Unonyadzisa Juliet.
zira rako iroro unobuda uchiri kubuda pasocial media iwewe uchitaura ranzi vanhu gezai hana mugezi. Come on, like really? Is that the education yanga uya pasocial media zodzidzisa vanhu mukore unoyu 2023 akami pasocial media zodzidzisa vanhu kanzi hamugezi gezai at your age. At your age unga kuzodza kuti ndikugeza gezai hamugezi. Nezira rako iri uri kudi kuudza vanhu kuti endai kugym. Uri kudi kuudza vanhu kuti endai kugym. Kana wakapenga uri kudi kuudza vanhu kuti endai kugym. Zira rako ngadzondanza gezai honai wakarukwa inonzi chizairwa kudhara dzemumusoro dzakarembera dzemakeuzi inonzi kudiko Rihanna inonzi kudiko dzamairikwa dzairwa kudhara idzi wakarukwa musoro zvema $5 ndo zvangoya pasocial media uchida kuti nyangadza kuti nitira noise pasocial media wakarukwa zvinhu $5 wakapfeka zvimakamaflash zvikutengeswa kumabhero ko $2 zvangoya uchiti nyangadza pasocial media ndokugeza ikoko. Kana uchigeza wakanyarara kumba kwako sena nevanhu. Siyana nevanhu geza wakanyarara kumba kwako wasiya zvidzidzo here. Wapedza nekutaura zvebhaibheri. Wapedza nekutaura zvebhaibheri. Iwe Juliet ungazviti ndakanaka ukazviti zira rako uchiri kugona kubuda chanzi I'm a beautiful Bishop Chiutsi. Tiudzewo munhu akafa akavigwa nebeauty. Timbotiudzawo one ndako kuti isusu tivakadza kuruka tikutuke ndinochikuudza zvichagara zvauchafunga ndozvati uchazama kuita munhu asina basa nazvo pamberi pevanhu but uri wega ino kuti change uchizvifunga uri wega uchange uchizvifunga zvandiri kuudza pano because uchaiona live inoyi. Ndiudze one munhu akamboita Miss Africa naMiss Universe akanzi ana umbofa. Iwe shamwari guva rako reMiss Beauty yako yaunayo iyoyo neguva raShatrisha akafanana 6 feet down mese mujuru changokurova zvakafanana. Mujuru changorova zvakafanana zera rako uchiri kuvhaira nematerial things. Hauna zvakawanda zviri nani zvokuticha vana here. Hauna zvakawanda zviri nani zvokuticha vana here. Don't you have things zvokuti unokwanisa kuchiudza vana apa. Uri bishop vani iwe bishop vekupi? Which church do you belong to? Imbotipawo church yako. Chimbotiudzawo church yaunopinda iwe. Chimbotiudzawo church yaunopinda. Uri bishop wani iwe. Uri bishop wani. Uri bishop wani. Zira rako unozvita dzinogona kugeza uchipfeka romba at your age unopfeka romba iwewe nebhodhi yako you don't even know kuti bhodhi yako inoda chii zvinodiwa nebhodhi yako auchiziye unongopfeka nje woya uchitunge vanhu gezi ndegeza who are you to tell people kuti hamugezi iwe vanhu vakamboya pako kwachikumbira mvura kugeza vanhu vakamboya pako kwachikumbira mvura kugeza iwewe unogara uchitungwisa uko kana wakapenga iwe wakapenga chako chako rudi kunokuya kuzogara mumadhotho emararo unogara kuchitungwisa iwe ndokwaunogara uko kuchitungwisa ndokwaunogara kana wakapenga chako chako kune kwandanga ndichifamba ndichiona kwakavakwa kwa uri kudiona unogara ikoko shut up Juliet gara pasi sit down uri mwana mudiki Juliet uri mwana mudiki unovhaira nechi chaungoya uchivhairira vanhu pasocial media iwe uri musha wechitungwiso uri mune bipolar ndo yaunayo une bipolar. Yes, ntoza kuti uneka level of intelligence kaunako kekuti wakaendawo kuchikoro but watadza kuchenza social media zvakanaka watadza kuchenza social media zvakanaka ndofana kwaunotira murume wako akakurora atori problem chaichai murume wako akakurora chakakurora iwe atori nedambudziko una murume futi andifuna kuti unaye murume budisa murume wako timuone budisa murume wako timuone une murume iwe kana kuti uri bishu seni iwe uri murume anti wakati niri bishu iwe ungori bishu seni iwe uri kubhishu uri kufamba chihura nemapurisa wakutsvaga mapurisa chifamba chitungetengerana mapurisa ko uya uva uzoti vaiye kuno kuvaiye vandisunge ngavauye pa-N1 panapa vaiye vandisunge mapurisa ako ngavauye uone kuti tosana kupi ini tosana kwamvura yacheka makombosha inini because I can do it I can afford tosana kwamvura yacheka makumbo tumira mapurisa ako auye pana zondisunga kana kuti iwe wacho uya pano uone uchaona kuti haisi nyama ende bakandi wasi mwari uya pano tumire mapurisa ako yakuzondisunga ndikunyatsa kutadza kuti uri mwana mudiki Juliet uri mwana mudiki dzikama gara pasi ungoriwo retire brigadier bichi sesu but kuda kuya uchilauda pasocial media uri kulauda chii dzikama udzidze kuchengeta vasukuru tikupractice kuchengeta vasukuru kuti vana vakamitiswa manje tita kuchengeta vasukuru iwe uri busy kuchitukana nevana vadiki pasocial media unezira iwewe nafungai maruta muda kuzama kuya kuda kukontrola social media yese inoi how old are you mune mazira mangani how old are you
muda kukwatisa vanhu muchikwatisa vanhu nafungai pasocial media uda kutoda ngekuda kukontrol social media kuna mwana asingakukwati musafunga kuti kana takanyarara handitika musafunga kuti kana takanyarara tikukwatai. We choose peace and we tinoita sazera redu kuti ndionekwa here nezvana zvidiki ndichingoita kunge benzi pasocial media. Vana ava vanoda kuzogara vaine mufananidzo kuti ndiri benzi repasocial media. Zvinondidzora zvakawanda kuti zvimwe zvino let it slide. But makuda kutoticha kunge imimi musina kana kutombokwana kuti vanhu vasina kukwana pasocial media yese. Kuti unga vasina kukwana pasocial media yese. You need evaluation iyoyo kuenda kumental health. Manesi muripi mumbo section na munhu amboenda kuma mental health issues uku. Uri munhu rudzi asina kukwana. Hauna kukwana bishop iwewe fu Juliet futi handiti bishop because uri bishop ematuzvi. Juliet Chiutsi nafungai maruta kwanai. Muri vanhu vakuru. Kwanai kwana kugara pasi mukwane. Hamunyari here. Hamunyari here. Tek nemazera evana vadiki tek navo tek pasocial media nevana vadiki. Hamunyari here. Hamunyari muchikwatseko zvino zvimurunzi masungisa tetemasi vanhu. Ndinayo tetemasi vanhu ndaifunga kuti ghetto wise. Ndaifunga kuti street wise tetemasi vanhu. Ko zvafamba sei? I thought she was street wise. Ko vasungwa sei? Unoti yeye ukaisungisi. Vasungwa sei? Vasungwa sei? Mungaenda unoripota nyaya 60 US munozviti muri mbinga 1. Munozviti muri mbinga 1. Munoenda unoripota musungisira munhu 60 US. Ndakuti uyai ndikupai 60 US yacho. Uyai muchindirova ndikupai 60 US. Uyai muchindirova ndikupai 60 US yacho. Yamuri kuvasungisira tetemasi vanhu ivavo. Handivaziva sana mbotaura navaji. I've got nothing to do with it. Nditume munhu nditaure nemasocialist ndoya yeke yakadaro. Kana bhekana ndoya ndega. Unoona ndichitwa zvane ndichitwa mupasocial media ndakanyarara and you think Melly is a walkover. Ndozva unofunga. In your right senses unotofunga kuti she's a walkover because you see people doing what they do because I allow them to. Ndinovatendera kuti vadare because ndisingadi kupindura. Handidi kubvisa unhu wangu. So I keep quiet. Musada kujairira vanhu vakadzi mimi. Musada kujairira vanhu. Chenyu chihure chinotaugwa nani? Muri mabhishu one name. Chotaugwa nani? Shuwa unyari uchibuda uri kuchitungisa uchivhairira vanhu uchitaura zvisina nebasa rese mukore uno education uchapa vana makore nekugeza. Ndani asingazivi kuti kunogeza. Unofunga kuti zvatinobleacha kugeza ndokugeza. Do you think kuti bleaching ndokugeza? Unofunga kuti skin lightening ndokugeza? Unofunga skin lightening ndokugeza? Unochabatsira kusunga uchisumuka kutosimuka kuti hanzi munhu achazosunga kuya kuzobreaka pasocial media. And imimi mafollowers itai mushe imimi. Mafollowers itai mushe. Right? Itai mushe. Musaswera muchipiwa zvima$10 zvima$10 muchiitiswa zvisina nebasa rese. You are becoming evil. Nekuda kwevakadzi vavira. You are also becoming evil. Muchienda kunokomera zvisina nebasa and you know demo inside your heart kuti these people are wrong zvavari kuita. Munoziva kuti vari wrong and they are 100% wrong. Terrorizing everybody all in the name of ndozikamwa ini ndiri munhu musangano. Asiriwo musangano ndiani? Ndiani asiriwo musangano? Unofunga kuti unosvikeyo kwatisingasvikiwo ndekupi? Inda kaunovaudza kumusangano kuti auya. Inda unoripota uone kuti handisvikeri kwauda kuenda ikoko kwandiko here. Indiri gamba ndozvimirira sha handitume munhu and handitumwe and handitume. Handitengwe ne$20 kana ne$20 kana ne$20. Ndinoya yeke. Uri kuzwa? Ndinoya yeke. Sina kukwatisa vanhu muchidaro. Every day wakagara nyaya dzangu kuna Sabina wakapindura kana dakurova karatiwo dakurova 2 minutes jiki Sabina uchakutuka futi mapandukirani. Unoda kukwana kwakira pese. Munhu wazotoka munin'ina wangu wazotoka kwandakabva Sabina nokuziva iwe. Unokuziva kwandakabva naSabina iwe. Unokuziva kwandakadziva naSabina tizosvika Sabina nchimuregesha zvandiko kwandakabva naye unokuziva unohakira nyaya dzepasocial media dzosingazivi. Iwe fungai gara pasi. Fungai maruta gara pasi. You don't want to cross other people. Haudi kuti cross asha. Gara pasi. This is getting out of hand. Zoranai kushikona kwa mnenge muruko. Uri kunzwa? Zoranai kwa mnenge muri kushikona kwa mnenge muri kwa mchitaura makuwa. Ini pamafoni mchinyeya vanhu ka. Zoranai kuti pati wona sawi. Kwata kuinda kusiriko. Imbomuka yamchitsura na nikuta zvinhu musingatauri mastay vanhu. Imbomuka yamchita zvinhu zviri positive. Kwete ngomukira tumuti ndakutumira £20 waiona here ndaunodya pizza nasi kurutukana. That's not correct. I thought you were better, that you were smarter than this fungai maruta.
I thought you were better than this. I thought you were better than this. Ungatoso take pese you are there everywhere. Fungai marita you are there. Kwese uriko. Hapana kwa usiri. You think your money can silence people? Unofunga ma 20 pounds and silence people. Wapeza ere namo zekumba kwenyu. Wapeza ere namo zekumba kwenyu. Kuti clear namo zekumba kwenyu. Pinda mu South Africa uyambuke border across the border uende kumba kwenyu. Unoona abereki vako kupedza nhamo dziri kumba kwenyu. Usati watanga kudhisha ma $20. Taifunga udhara twaizvita out of your good heart. But now clearly it shows kuti una good heart yaunayo. Uri kuzviitira for clout. Uri kuzviitira kutenga rudo kuti iwe nevanhu. You can't force people to love you. You can't force people to love you. Fungai marita by buying people nema 20 pounds. I'm just here to say the truth. Handikutuke. But I'm telling you the truth, you guys. Mimi wakazi vaviri mimi mambuya pakona tu mimi ndukuze chokwadi. Mimi vana faith maita. Vanhu kumafira kureva. Muri kukanganisa mazita muri kupa vamwe vanhu. Maroyi vepakona ndiva vatuwa munofanira kuti mazimbuya epakona. Munototi pata ichi nemaziroyi atirowe Yesu. Titoriona nerudo. Vantu ava ndo maroyi epakona. As much as you want drama and content for your group, but sometimes we need to be very fair. We need to be very fair. You are evil. You are evil. Pese you are there. Pese. Kuna kina wakanditaura zvinogara zvakadaro yofungai. But ndakana kubvunza ndakanyarara. Because I wanted peace. I kept quiet. Zvimwe zvine V11 zvine ma-audio zvine unozviziva kuti zvimwe ndinazvo. You know. Nyaya dzako unozviziva. But I kept quiet because it's none of my damn business. Handineni nyaya dzevanhu, handineni nyaya dzako. Tinonzwa tinoona tongoona wotodarika. Chakachinzwa chakatanga. But every day we are all over the place, all over. Uniko masi watumira uyimari, hey nyarara mangona watumira uyimari, hey I love you so much mangona, I love you so much. You love everybody. Are you God? Are you God? Makanganisa social media yese, nokuda ku toxicness ya maunza. You are toxic. Social media yese it's apart sina chakanaka chikudzidziswa vana vakuziva kuti kunodzidziswa kungotuka, kungodzidziswa kungoita toxic, kungodzidziswa kungoita ndozvinhu zvavakungoziva. Makuhwa kungonyeya vanhu ndo zvavepo. Hamuna chinhu chiri fruitful chamunotaura. Munokomuka makuseni kuti mungodiscussa nyaya dzevanhu chete. Pamunenge muchiudzana kuzvikona kwenyu munodi kuudzana chokwadi. Munodi kuudzana chokwadi kuti ona shanga ngatisene nenyaya idzi. Ngatisene nenyaya idzi shanga tite zvedu. Let's bring our own content. Tite zvinhu zvedu. Kwese yai disgrace to womanhood. Bombo class. Vanhu vasinganyari muri vanhu vakaita sei? Muri vanhu vakaita sei? Muri vanhu vakaita sei? Hey, tinouya tichidzidzisa vanhu zvechivanhu. Todzidzisa vanhu zvechivanhu. Chivanhu, you are representing chivanhu in a bad way. Kune vanhu vanoita zvechivanhu pasocial media apa vari kurespecta culture, vari kurespecta chivanhu. But muri kuvashayisa mukana, muri kukanganisa zita rechivanhu nezvamuri kuita. Chivanhu chiriko, chivanhu chakanaka chose. Iwe funga iwewe pachako ndiwe wakatanga kutondidzisa kuti iwe ndiwe watitete kana muchida kuteurira. Munodai. You taught me. But wakandidzisa zvinhu zviri and chinobva kwauri iwewe. It's nonsense. It's evil. It's evil. It's evil. Because hamuna chamunodzidzisa vanhu. Kune vanhu vanoita zvinhu zvechivanhu vanorespecta culture and tradition. But of late hazvisina chimira, hazvisina chiremerera. Nezvamunenge muchiita. Munouya pasocial media mutotoka nyaya dzemabhenteni, mutotoka nyaya dzekuti tazodai ndikazokwigwa ndikazodai. Like really, like come on. At your ages. Chii chinoshamisira pakukwirwa nemukomana at your age fungai maruta iwewe. Chii chinoshamisira at your age iwewe chinoshamisira pakunyengwa bhenteni chii? Chekuti ungatoya kuzoudza vanhu vese pasocial media kuti nini bhenteni wangu chii chinoshamisira? Haunzi kunyara uchibudisa mashoko pamberi pevana ma 20 years, ma 25 years aripo aya kuti ndakazonyengwa nabhenteni ini ndikazodai ndine munhu. Haunzi kunyara at your age. Mazera evana vako kuchitira zvinhu zvakadaro. Haunzi kunyara. Vana vako vakura, mwana wako umwe mukuru akura achiona zvinhu zvakadai pasocial media, mai vachibreaka nabhenteni. Unofunga nanonzwa sei? Unofunga nanonzwa sei? Iye Juliet wachonotamba naye anodi kutsiura. Anodi kukutsiura. Juliet anotamba naye anodi kukutsiura kuti but zvimwe zvinhu sawa hazvichaiti kana uchida nemabhenteni ngozviitira pasi rova underground. Munhu wese unofunga kuti vanhu vese vari apa vasi murudo. Do you think all these people that you see on social media vana vanhu vanodanana navo? Unofunga kuti vanhu vese vari pasocial media vana mabhenteni avo? Kune vanhu vane mabhenteni avo avanawo. But ukamboona chizviparidha the way amunoparidha nekuti ange zvoshamisana nabhenteni.
mukazodini nemabhenteni acho, ukazodini nemabhenteni ange amundanana nawo, mukazodini musada kuti vanhu vatenge kunodzosa zvisina nebasa rese. Dzikamai murelax, dzikamai murelax. Kame ndidzidzisei kana mada dzisa chivanhu uye mudzidzisei chivanhu chenyu zvakanaka zvinozodai machira akazodai zvakanaka, kwete kuda kuuya nekuda kubhula vanhu kuti social media bullies. Munofunga tobvuma kubhuliwa itawa agency kubhuliwa nemimi torega takanyunyarara because decide kuti hatisi kuda zvinotinyadzisa. Handidi kunyadziswa kuswera ndichitenderedzwa ndisa chandakanganisa. Ndoda kuti vanitenderedze pasina chandaita, kwete nditenderedzwa chinzanzi vakazobuda vachitaura nyaya dzakadai isi zvinoitika izvezvi. Hamunzi kunyara, muri mapenzi evanhu. Hamunzi kunyara, muda kusection wambono kandwa kuma chenu uku, mudzoke maharaiti ikoko, kukwatisa vanhu he zvikazodai he ndozokusvikira. Unowana nguva yekusora uchituma vanhu mukadzi mukuruzero rako wapedza kuti madhiri muharare. Vanhu vakurarama nekuhasila muno muharare muno, wapedza kuhasila kuti uite mari, watove neinafu mari so yekuti wakutotenga vanhu tendai munobata munhu pakati. Watove nemari yekuti watove nemari iri nafu yekuti iwe tanga watama kuchitungwiza uku, tione kuti wave nayo, you have made it in life. Gara otherwise sit down, gara pasi. Marriage acho munoshandisa sokuti mutsvage relevance pasocial media haisiriyo. And when people are looking at you kudai, so why do you think always kuti vanhu vese vanenge vari pasocial media vanotumwa chii nani? Vanotumwa nani? You always think kuti munhu akataura chinhu chake munofunga kuti mimi munotyiwa zvekuti munobva matumirwa vanhu imimi. Wamunofunga nanotumwa ndiani? Imimi majara parana mari muchitumana zvakaipa kuseyera niti. So you think kuti vanhu vanobhadhara mari kuti tukanhingana kuti dai so. Ndozvamunofunga zviri mupfungwa dzenyu dzakadzanganyika dzakadzara matuzvi pfungwa dzenyu. We are doing it the wrong way. Social media idiyo takaya pa social media kuzotsvaga ukama. We are here on social media to interact and to socialize. But of late, there's no longer socializing on social media. It's only fights, bullies, war, blah, blah, blah. Chete ndo zvakazara. Dozvizere. You are always fighting everyone. Ugwane munhu wese kubva. Sure mazera enyi mimi mukati kwanzi motambara na Dorina na Swaga. At your ages. Ndobva kuti ndeshamwari yangu inonzi Swaga. Ndeshamwari yangu inonzi Dorina. Muchireva mazera evana. Kuwanikwa muri kutoti mune mazera mutotamba navo muchitoita kuwana nguva kutonyeya muchibatana mafoni muchitaura nevana vavadikidika. Nevana handituke inisi ndiliwa mbonzo chituka munhu. Handituke ndoko I just say the truth. Ndituke munhu ndotaura chokwadi. Tuke. Wambona ndichituka munhu. Handituke ndakasiya stage yekuti kwa ndaituka. Zvakakuita izvi muziva amudzigwi. But I said, you know what, age maturity handichabvume handiite izvozvo. Kana mafollowers achina achita kuti achindita kuti nditadzindira sehunhu ndosiya maumba ndo concentrate life yangu ndisana nazvo. Kana mafollowers achita kuti vanatsi chidho wakakura nekutuka vanhu izvi tatokura kusvika patasvika takatokura zvokutodaro ndogona kuve small in number but in numbers but nditori mukuru zvokutodaro ndambokura nekutuka vanhu ndakauya ndikatanga nekuto apologize nekuzvininipisa kumvenge ndichamboita page nemvenge handamboita page nemvenge ndakatosiya ndikatanga panyuwana and I worked hard for trust yangu kuvanhu. Ariko wakavaudza zvanonyepera ivo upcoming selection muchitwa ngatite maskiti muchita kwai mascandal ngatite maskiti kuti vanhu vatizive. You are doing it the wrong way. Hamukuri nekuita zvisina nebasa rese izvozvo. Indangoti ndizongokuudzai chete kuti ndiri paN1 muHarare. N1 yaine ine tuma food court pazasi panoti pane chicken ine here nekamwe kashopu karipo kana chicho kashopu kai. Ndatotenga chikafu komera nitasiva. Ndatenga chikafu bomati. Kana sifai. Hanzi hafelis. Kana sifai hafelis. Pane food court inonzi hafelis ne chicken in ndopandiri papo. Ndopandiri papo. So kana wakapenga stop louding wakavhara uri kuseri kwefone wakawanda kuseri kwefone gafa chari rinosvika paground ende usasora uchinditumira vanhu
no kunitumira vanhu achisi chigafa ndati gafa chairo rinouya rega woti uri ndoti ndiri pano pandatokudza kuti ndiri apa wosvika ipapo wosvika kuti nditutsvaga sismeli unondiwana hanzi rotendro thank you parotendro ipapo unondiwana ndopandiri ipapo hauswere uchita noise uchitukirira uri kuseri nandanguva ndaenergy yekukutuka handitodi futi zvokutotuka chero ndinayo energy but zvokutuka I'm not going to do that. I'm not going to lower myself to your standard. I'm not going to come here ndichibvisa unhu just because ndikuda kuadresa iwewe ndingokudza zvakanaka sezvazviri kutoita izvozvi zvazviri ndiri pano parotondro N1 panapa ndopandiri panozara vanhu so vachikwira maliftisere ipapo kana wakapenga uya pano wega chowa kana uchidhiraivha wodhiraivha uya wopaka mota yako wopinda pano woti ndauya uye nebhatani rako uye nefoni yako needge button rako wouya pano ndotibaya life iwo baya live indobayawo life ndabaya live tochipedza masports iwo wakaita karate ini nditori weboxing handitika topedza masports plus nditori streetwise kana ndikanoti kundikurira nekarate ndokupaza tokudambura kukuruma zvokuti skini anovhera naye unoendawo nemapechi. That's me. Ndikaona kuti ndikunyatsa chero chekudaroka andokudambura zvokuti chero chapinda chandabata ipapo unotomeka chotoenda nevanga rangu unotoenda uchindirangarira chete ina handina pandinogwa munhu akaenda asina remembrance yangu unoenda neremembrance yangu chete unogona kundikurira but remembrance yangu unoenda nayo yekuti ndave chibvunzo ndakaita sei apo kuti ndakarumwa kana kuti ndakabhoshomogwa ndakatemwa nebhotoro. That's me. Saka kana uchiuya ndiri pano guys mukuninzwa ndakuudzai ndiri pano I'm leaving on Friday. Saka she still has 2 days to come to me. Mumuudze auye nebutton rake nefoni yake inini ndine foni yangu pano ndobaya live pandiri pane wifi futi pane ground rakanaka rekupedza mutambo ouya obaya live indobaya live oita mahuhai karata ake inini ndichimudhokonya masigaro iwayo anenge majeli andimaona ngauye pano ndopandiri. Ende kana wakapenga chaiko iwewe uchizviti uri gindagoria usanditumire vanhu because vana konchangoodza futi rafu andiwana usanditumire vanhu uya iwewe pache zvako because this is between me and you handitika this is between me and you obva wapiwa futi mwe 50 pounds namuchembere soko nafungai mata unyasotenga pisa uye wakaguta because kunonzi kumakata Juliet usanyepero zvako nokundona ndismaila pa social media apa uchindona ndakadaidai obva wafunga kuti uchindona zvako obva wafunga kuti ava iwalk in the park kumakata imbobvunza team 054 gweru inyatsokukutsanangurira inokudza imbobvunza 054 gweru inyatsokukudza kuti ava vai mbiri yavo ndei kugweru ikoko unyatsonzwisisa uyatsouya uine clear picture ndakatiza ndakunonamata ndaitiza izvozvizvi kuenda kunonamata ndichinotsvaga Mwari uchina ndichinamata nenguvai zviri kwangu ndindozviziva zvandotiza zvandisingadi. Uri kunzwa Juliet Chiutsi ndati ndikuudze pano mese nafungai maruta pamunoona pepene muchiti vamwe muchiti ndezvefeki vamwe muchiti ndezve haisi feki ya kana ndichitonamata neishorevesa zvandinotiza kwedu ndindozviziva kuti ndodangu zvekunamata because izvi zvika izvi ndinogona kufira mujeri. Saka usandisaize chiuya pano totangira ipapo chingoya pano totangira ipapo kasi ndozvandandangoya kuzomudza hanzi ngavunze baba kuclub baba yakangoitawo munyama wakangondikrosawo ndakagumbuka ndine nyaya dzangu monovashisa message and I know kuti you are watching because panapa hauna kublokwa wakablokwa ku SIS MELLY Diaries live ukandiblokawo kwako asi panapa hauna kublokwa saka ino kuti uri kundiona saka ndiri pano ndopandiri unogona kusvika pano tapedza masports zvokuseri kwefoni izvi hanzi ati ngainda noripota ngamhanya inde noripota ngatomhanya inde kunoripota sterek ngamhanya inini ndo zvandikutoda inini I'm just provoking ye kuti aite zvaari kuda kuita izvozvo she must go and report ngainda noripota ndichori pano ngainda noripota ndiri pano mapurisa uyai munditore pano ndopano iwe kwandakabva kure shasantaurira zvinhu zvemapurisa izvi kwandakabva kure uri kunzwa kwandakabva kure imbobvunza vanhu vakuudze kuti histori yangu nemapurisa inotangira papi ichigumira papi ufunga kuti ndotyika seroi uya
iwe pawaitaura zvokuti ndichihure mavhidhiyo ari kutendera pesa pa chinda unovaudza mapurisa wepano ndanovaudza mapurisa wepano urambo uchinda unoripota stereki kusvika mapurisa waona kuti unopenga everyday uchinge unoripotera vanhu kusvika mapurisa waona kuti hauna kukwana uri mental case hauna kukwana inda unoripota ina ndiziko anogara kanishama ina handigari kuharare kai ina handigari kwasada kutivigira zvanzi vari kuti epana chavinga mwendiyana handigari kuharare handigari inini vakati vada kundirova ndikapinda muharare ndisapinde muharare saka indapinda muharare vakataura guys muri kuziva here ndichiudzwa kunzunza haupindi ukapinda muharare ndoda kurova muri kuziva here ndichiudzwa kuti ndoda kurohwa ndikapinda muharare ndichitozoda kukuvadza vakandithreatena kudhara ndiwo mavhidhiyo ndinawo saka indapinda muharare nhasi ndivatadza kuti aiwa harare ndoipinda nokuti kuharare ndokumba kwangu ndokumusha kwangu zimbabwe ndokumusha kwangu ndiri mwana wezvigwa zvenyika ino ndapinda ndikoza kuti ndiri muharare ini kumba kwandiuzive ndondepi kwandoziva but ini pandiri ndiri mutaunika ini paneutral place nditori paneutral place inini nditori paneutral place ndopandiri ndati ndiri pahotera panoitwa SIS kauright fair deal kana muchiti imimi vachiti ivo anofambira umwe ndiani vakuti ndiye kuno chindai munoza tanzi naMelly right iwe Juliet Chiutsi wakatarisa uyani atisangane pacentral isa central location pedza dhiri isa central location usauye pano Barbara musasara muchitaurirwa zvinenge basa zvemakesi and what not that is rubbish nonsense man ngauye aindonovhura kesi iyo mangwana ndiri pano handitaura ndiri pano kusvikira musi Friday I'm here to Friday akatanga kutaura ndiye toda kundiuraya she said it first mavhidhiyo ndinawo she said it first saka inda kuuye mapurisa ako iwayo ndoda kubvunza mapurisa ndoda kuvabvunza kuti mapedza here nyaya dzevanhu vari kuita basa rekuuraya vanhu murodhi nekukuvadza vanhu nembavha muchiva kuzofambira nyaya dzekusocial media mapedza here nyaya dzenyu uya nemapurisa ako uya nemapurisa Juliet ndati ndiri pano inini mwana womuyera mwoyo uya nemapurisa who are you wakati vada kudo ngandipe neutral venue guys kana ku sports club ground tosangana ipapo ngainda anoripota mani musasana basa rese guys kuti kwayatiri anoripota ngainda anoripota ndiri pana I am here I'm not running away I'm here ndindataura kuti ndiri papi ndati location yangu ndiri pa N1 this is where I am ndiri